the late Honorable Joshua Teke Malinga. Tinovarangarira sababa vakanga vaine rudo necommitment towards promoting the rights of persons with disabilities. Tinorangarira kuti patakanga tichigadzira National Disability Policy yeZimbabwe, takafamba nababa Malinga kumaprovinsi ese ari 10 emuno muZimbabwe in both rural and urban areas. Vakanga vasinganeti tichiita maconsultations tichibvunza vanhu vakaremara maconcerns avo kuti tikwanise kumanyora mupolisi timaadrese with an appropriate policy framework. Kana dai ukati babasarai mutitume isusu vaiti aiwa ndinokuperekedza mwanangu tichishanyira vanhu vese vakaremara nemafamilies avo mumaprovinces ese. Ndinovarangamira sababa vakandi introduce public administration, ndikatanga kushanda muhurumende ndiri director wedisability affairs. Vakanga vari chipangamazana wekuti waigara navo. Both as a technocrat, sababa zvakare, vakanga vaine pfungwa nevision, a visionary leader, vekuti vaitidzidzisa kuti aiwa mwanangu, izvi hazviite, izvi zvinoita, ko apa wambopafunga here mwanangu. Ndingada kushandisa mavara ekuti he was a gentle giant. Vachitaura zvavo zvinyoronyoro asi mazwi avaitipa nekutidzidzisa waiona kuti waidzidza zvakawanda pavari.